muri Zimbabwe aiwa hondo iye achizotanga manje nekuti apa toda kunyazo kuona kuti kusipita kwaita CCC ichiita 4 maparties taona kuti vachapiwa mari ndevapi nekuti munawo munobuda kuti aiwa patova nekukwikwidza patova nehondo ndombonyogwa muchinzi zvikwata zvina zveCitizen Coalition for Change CCC zviri mushishi kurira mari yebato iyo iri kupiwa nehurumende pasi pemutemo wePolitical Parties Finance Act. Muri Zimbabwe tsara muindira munawo izvizere tokurudzira bva subscribe like utina on the bell icon kutambochera mabdits anokupa pano paZim News Live. Ndotoanonyera vachiti vasengezo Tshabangu vaJameson Timber vaPromise Mukwananzi pamwe chete namuzvinafundo woShwenguve vanyorera zvakasiyana kugurukota rezvemutemo yeparamende vaziyambe vachikupira kuti mari idzi dziswe mumabhanga avo. Vese vanoti ndivo vatungamiri vari pamutemo webato rinopikisa rezvematongero enyika. Bato riri kutonga reZANU-PF pamwe chete nemukukwidzi waro reCCC ndiwo anokodzera kuwana chikamu chemari iyi maererano nemutemo wePolitical Finance Act. Ndomazviko ari kubuda munhawo achiti aiwa vese aiwa vari 4 ava vauna Tshabangu, Jameson Timber, Promise Mukwananzi naWoShwenguve vanonyora pari separate vachiti vari kuda mari from parliament pamusana pePolitical Parties Finance Act vachiti aiwa tisu ma-legitimate leaders eCCC mumwe nemumwe ari kuti ndini legitimate. Muri Zimbabwe amene apa mari ichapiwa anapo chibotudze kuti munofunga kuti zvichafambiswa sei, mari ichapiwa ani kana kuti wamunoti anofana kana tangodzera kupiwa mari ndiani. Pina comment section medu tudze mafungiro enyu usangana subscribe like utina on the bell icon. Tambochera mabdits anokupa pano paZim News Live.